Muri Zimbabwe mukomana anoshafula mokuziva kunzi kushafula uku nongonzwa kuti uku kwashafuliwa umwe uku kwashafuliwa umwe uku kwashafuliwa umwe apa manje pazoshafuliwa umwe futi handiti so apa patichaita according to Hopewell Chingono according to the journalist Hopewell Chingono vaishuwa a statement paX vachitaura ivo pane a recent shuffling yaitika munhu ashafuliwa hanzi the director general of Zimbabwe's secret service the Central Intelligence Organization Fulton Mangwanya has been fired with immediate effect by President Emmerson Mnangagwa. Mangwanya is reported to have been removed following intense fighting within the inner circle of Mnangagwa's government. He has also faced the allegations of nepotism, including claims that he hired relatives and placed them in influential position within the organization. Further allegations suggest that he took a woman believed to be his lover on official international trips alongside the president, and senior directors were quietly complaining about the alleged abuse of office. He has been replaced by Zimbabwe's former ambassador to China, Paul Chikawa. Right, muri Zimbabwe, pane allegations are serious apa. Pane allegations are serious. Pane maZimbabweans mazhinji ekuti they look at a story and then poshoropodzwa zvinhu. So imbonzwai we have seen isusu mastories achitenderera on X vanhu vachicomplaina nezvekudzingwa kwaitwa mukomana uyu vachicomplaina kuti mukomana uyu wadzingwa zvisiri izvo wadzingwa because he opposes amendment bill number 3 anenge angova ma-allegations anenge angova speculation handiti. So I think vaona na David Coulter vachitaura izvozvo no mukomana adzingwa zvisiri bho chi zvikazodai so tikazonzwa vamwe magenerals vachibudikira achiti no wadzingigwa zvisiri izvo is because he's associated or close to Chiwenga. But according to Hopewell, right, yese zvamazinzwira mukomana ari kunzi ari kuaccuswa of zvinhu zvakati wandei zvinosanganisira nepotism. Mukomana ari kupinza vekuzivana mumaofisi. Vanhu vobva vamwe maanalyst vobva bvunza kuti imimi muri kuti chii? Muri kuti mukomana adzingwa basa because apinza veukama muofisi kumasiya iwowo. So it's intelligence, and can I tell you intelligence is very important to the safety of the country, of the president and his clan and his team and it. So can I tell you central intelligence is that important? Apa patakutaura sema analysts mu Zimbabwe. It's also important kuti face anenga ane power in that organization asa centralize that power or his power, because it becomes too much power, way too much power very quickly. Ukaona that mkuru wema CIO agona kuisa hama dzake muma position in that organization, ma position of power, and it vanenge vakuto vane power rokuti vanenge vakutogona kana kuzvinungusa kana Mnangagwa zvinova zvinoita kuti as of right now tione Mnangagwa achinzi wadzinga mukomana. Right. But ipapapo tiri papapo ndo pane pachibvunzwa manje nevamwe vanhu kuti iwe Mnangagwa isn't he doing the same? Haana kuzadza government yese here nehama dzake. Ndivamwe vanenge vachibvunza tobva tabvunza izvo kuti muri kureva kuti chii ndiva nani vanhu vokudza kuti iwe deputy finance minister mwana waMnangagwa apa tichiri kutaura zvema sons of Mnangagwa kumauto kuma brigadier mwana waMnangagwa kuchichichichichi mwana Mnangagwa handiti ava vanenge vachitaura vachiti vari kutipa evidence vobva vazoenda ku-extended family vachitaridza kuti munhu ngakaoccupy this position mugovernment Tongai Mnangagwa wakazoccupy yakati nhingi wakazodai so handiti ana Henry Tashaya vose hama dzaMnangagwa itisi what okay boys ameno atizivi mimi muri Zimbabwe ndime muchiziva handiti but mukomana ari kuaccuswa zvakare kunzi mukomana wakatora bhebi wakatora chimoko ndokutoti vachiinda as a delegation yenyika vana na
president vane mamwe maminista mukomana wakutouyisa chibhepi chake zvake ikanzi haizi abuse of office here. But manje muri ezimbabwe vanhu vanobva vati mirai chimbomirai guys, boys and girls, ladies and gentlemen, chimbomirai makadaro. Imi muri kutiudza kuti government yaMnangagwa ine that kind of integrity here mukuita zvinhu. Muri kureva here kuti vakomana vanogona kutodzingira munhu kuti waita zvokuwisa zvimoko pamagovernment trips. Angatodzingwa here munhu kuti hold accountable to that level. Well, according to Hope Chingono here, ndo zvaari kuripota kuti is one of the allegations zvaita kuti mukomana wawanikwa achidzingwa. Zvaita kuti mukomana wawanikwa achidzingwa. So muri eZimbabwe isusu hatipo pakuti chinhu ichokwadi kako pakuti chinhu inhema. Tiripo pakungosvitsa and deliver story kuvanhu kana kuti news kuvanhu and nema-analysis ari kuitwa also nevamwe maZimbabweans kuti mamwe maZimbabweans awanikwe achinzwa zviri kufungwa nemamwe maZimbabweans and then ozvijaja from whatever angle yavanoda ivo. Handiti so regai timbonzwa mamwe maZimbabweans muri eZimbabwe kuti vari kuti chii. Tina Priscilla ari kuti panyaya iyi hanzi ZANU-PF is soon going to implode. It's inevitable. So Priscilla ari kuona nyaya iyi, ari kuona kudzingana uku senge mafactional games. Because vanotevera politics dzemuZimbabwe, vanotevera politics even dzemuZANU-PF, vanozviziva kuti it's hard for anything to happen in ZANU-PF right now and not tie it back to the factionalism in ZANU-PF. One faction being led by Emmerson Mnangagwa, the other one by Constantino Chiwenga. And so vachiona ma big strategic moves akafanira to fire somebody like this in this kind of position and then replace them with somebody else. They see it as power games, power moves, trying to consolidate this, trying to do this, you know, like you start to feel like the people around you are turning against you, and then you fire and replace with somebody you think or assume more loyal. Ndo zviri kunzi zviri kuitika na President Emmerson Mnangagwa. And kana mamboteera kuna retired generals Gauke vataura vachiti ivo, if it's assumed that you are associated or close to retired General Chiwenga, then you will be demoted or removed or fired, you know, from a position of power, from a position of influence inside government, inside the Zimbabwean government institutions. So mamiriro zvakaita gaitinzwe also Sean Tongo kuti Sean Tongo ari kufunga chii pamusoro penyaya iyi. Hanzi the real story is the terrible and embarrassing CIO operative acts during the CAB 3 hearings. In particular, the naked snatching caught at his phone and CIO-sponsored beatings of opposition members and clear coaching of participants by CIO. In what ZANU-PF wanted to portray to the world as a free and democratic engagement supported by all citizens, only turned out to be a shit show, which also resulted in the removal of Jesse Mojome from the Human Rights Commission. Sean Tongo ari kutaura muri eZimbabwe. Ari kutoshora CIO yanga ichitungamirirwa neabviswa, isn't it? So chii chiri kuitika muri eZimbabwe? Kana kauchinzi tikutarisa nyaya iyi, alright, mukomana Sean Tongo wapinzira nyaya yapinzira, but nyaya yapinzira iri kushora CIO and its acts during the amendment bill number 3 hearings, and of which those acts, if you look at them as if you are a Mnangagwa supporter, you would say maybe our president or our faction have sent these guys out to do this kind of things, teach people this, buy these people. This is to portray a very democratic point of view. Like Zimbabwe is democratic and people are choosing amendment bill number 3, and it like ndo basa CIO according to mukomana Sean Tongo zvarutaura. But then saka adzingirwa chii? Are you trying to say Mnangagwa actually think he didn't do enough? Or zvakaitika was actually not enough to Mnangagwa? Or
are you saying Mnangagwa actually condemns zvakaitika izvi zvekuda kudzidzisa vanhu zvekuda kudii zvekuda kubatira vanhu zvekuda kubira vana Douglas Court at mafoni etc because uyu ari kuzviitira iva basa risiyaiwo handiti. So is Mnangagwa condemning it, which resulted kudzingwa kwemunhu murezimbabwe? Imimi ndi ma-analyst ma-judges tiudze mu-comment section kuti what do you think about this? Do you think ndo zviri kuitika here or it's misjudgment iri kutoitika panapa? Anyway, murezimbabwe tichange tichikupai more updates as soon as more information, more news dzichipinda. Thank you for watching.